20 September 2024 tadzoka zvekare mhuri yeZimbabwe ndine nyaya yakanga iri kutaurika zvakanyanya mazuva maviri adarika aya, inova nyaya yemutemo mutsva wekuti munhu wese ane motikari anofanirwa kunge achitanga abhadhara mutero asati atenga mutero anofanira kutanga abhadhara ZBC license. Saka nyaya iri panapa ndeyekuti hurumende iyi yavaMnangagwa yakuzama kuda kudzoka, kuda kurizina nevanhu through uyo mutauriri wavo kana kuti mushandi wavo Nicky Mangwana ndiye anotraya kudzoka ida kunotaura nevanhu. Asi nyaya hombe yatiri kuona pano, vanhu havasi kufara nekuda kwenyaya iyoyo, nekuti vanhu havana kubatwa zvakanaka nechiti kwechocho kana kuti nemutemo wakagadzikwa. Saka ndo patiri kuona Nicky Mangwana ari kudzoka ari kuti regarding the Broadcasting Services Act Amendment Bill, government does not intend to increase the price of license fees. The intention is to enhance compliance. The fee will remain at the same level. Those already paying won't be affected. Those dodging will find it hard to do so. Ndo mashoko avari kubuda vari kutaura pano vaNicky Mangwana. Asi vanhu vemuZimbabwe vakawanda vakanga vari kutaura kuti zvone. Saka zvinhu izvi zvinokwanisa kutibatsira papi isusu, nekuti vazhinji vacho hatiridze radio yacho. Why muri kuda mari yedu? Why muri kutiforsa kuti tikupei mari isu tisingashandise radio? Vamwewo vakatotaura kuti isusu mota dzedu hadzitorina maradio acho. Zvizhinji zvakataurika. And for sure ukazviongorora ukatomira kana muroad ukatotarisa mota zhinji dzevanhu vemuZimbabwe, vamwe havatoridze radio yacho zvamuchose. Vamwe havatorina zvechokwadi radio dzacho, but pari kungonzi munhu wese unongoenda kunobhadhara radio. Because pori unotenga kuti unopuwa mutero wako neinsurance. Ma-insurance companies aya havasi kuzokutengesera mutero iwowo kana usina kutora usina kubhadhara ZBC license. Havana nguva yekuti mbonopinda kumota kwako kuti vaone kuti mota yako yakamira sei. Vanongoda chete kuti waone bhuku remota yako yes, kana kuti wovapa angava manhamba plate iwayo, and then vongokuudza kuti panapa isusu kuti titaurirane dhiri redu kamota kadiki $100 ndo pazviri kutotangira zvichitokwira zvichitoenda. Saka ndo nyaya iri kuchemwa neveruzhinji iyoyo kuti why vazoomesa zvinhu izvi kusvika pakudai so. Ende ndiri kuonawo vamwe vari kubudawo vari kuti $30 is simply too much for a radio license. Kutoenzana nemotor vehicle license, reduce the price to something like $5 to $10. Include the fee as part of motor vehicle license and have only one disc for both. The way you might achieve a relatively fair compliance. Ukona imwe nyaya inoitika, especially vanhu vemotor dika havazvimwe chinhu chisingafarwa nevanhu hazvipenzera vakutanga makombi, like makwana zvavakakuti zvakutika izvo mumakombi panenge pakanamirwa mazipeji akadai so zvokuti unototarisa kuti vanhu avabohera mazipeji akadai kutarisa kumakombi mazhinji aya vakanamira mazipeji pamberi pamwe zvokuti driver anopenzera kutodriver achitotanga kudongorera nenyaya yezvinhu zvakadaro so zvinenge zvichiitika. Saka zvinhu zvokuti hazvisi kunyatsobata vanhu bo zvinhu dzichisanganisa ipapo mugara matorera mari yenyu ikoko, but matora mari yenyu ikoko chiva ine nzira yekuti zvinhu izvi zvinge zviri affordable, zviri reasonable, because zvinhu zvakaomawo munyika but hamungotangire pa30. It's something chekutaura kuti no, hazvisi fair izvozvo zviri kuitika nevanhu venyu vehurumende. Mwari kuti if you broadcast proper content, you don't need to enact these ridiculous laws. I can't pay ZBC to watch the Mnangagwa dynasty flaunt its riches in front of poor, not forgetting your non-sitting propaganda. I would die. You know, doing when you're kuitika. Those guys are not vanotongobudisa pa ZBC. My radio stations, munga machinchi yes, but they don't listen to the people. Vari kubudisa zvavari kuda, vari ngoramba vachingodzwa zvaMnangagwa every day kuma radio stations. Ndo zvinhu zvisiri kudiwa nevanhu vemuZimbabwe. Anoita kuti oneka every day mautanga mukuita parali manje vakadai yowe mazoda yowe mazoda. It is like kuti kamboitawo a normal station kuti muri kungotaurawo zvinhu zvenyika o as a Zimbabwe as a nation only, not kutaura muchingoramba muchingorepeat the same thing ningakadai. Ndo nyaya imwe iri kuitika mana tikombo zvikamboitwa normal content yekuti hapana ari kumboningira. But hey, these guys mawani ngoti radio license inodhura kudarika zinara. If it was $10 no one would complain. It's now 30. At what point we will say these people are
over text. Pakashata way. People are complaining, and I don't know kuti vachaita sei zvavo nekuti vanhu vasiri kufara kudai. So we are taxed when we spend money to buy a car, taxed to own a car, vehicle license, taxed to use the radio in our cars, taxed to drive on the roads, toll gates. It gets worse. We commute to work, get taxed to spend money to buy fuel, which is already taxed when imported. Unaona nyaya dzacho ziripo. Unaona nyaya iyoyo ndo nyaya iri kurasika. These people vezanupef vari kurasika pakuda kutanga kungoisa zvimapolicies zvinoomesera vanhu, zvimapolicies izvo ndo pavari kutanga kutorasika ipapo. Zvimwe zvese zvingakutokotolarejeka, but ukaona kusvika pakuti nyika yacho imimi yamuri kuklema kuti makaenda kuhondo imimi kuti mudzingane nevarungu vaita izvozvo zvokuti vaidzvanyira vanhu, imimi motanga kudzokera vanhu venyu muchivatanga kuvashandisira the same system zvaingoti vanhu varungu izvozvo, munenge matotanga kurasika. Munenge matorasika kutobuda musaga chekutongomwachuka muchienda makadai. Poza pasina musiyano. Vanhu vakutona ndosaka uchiona kuti vanhu vanozosvika pakukompea varungu vacho vakadzingwa neivava varipo kuti saka ava vaida so, but what about these ones? Chavari kuita chiri different chii? Ndo imwe nyaya inodzodzoka yakunonetsa. But these guys kuterera kwacho vari kutoradza kunge. But the good thing chatafarira apa ndechekuti iye anenge atumwa kuenda kunofeya vanhu. Now ari kuchiudzwa chokwadi mwari kuti the truth is radio license iri kudhura, ikaitawo $10 or less. That is too much way kuruzhinji rweZimbabwe. Tagara tiri kutambura 30 ndiyo isi kudiwa nevanhu. Hurumende must revive that. Ndo nyaya hombe iri kunetsa panapa. 30 ndo iri kunzi yakawanda, ende chiri kuzorwadza on top of that. Mari iyoyo is by thunder by fire, whether you like it or not, is by thunder by fire. Buditsa 30 yadu, buditsa, because iwo hausi kukubvumidzwa kuisa mutero pamota. The next thing vanongozadza mapurisa muroad, haufambe nayo mota yacho kana usiri kuda kuisa mutero yo. Ndizvo vanopedzera vaita. Ende todzokera kumazuva aMugabe ekuti pese pawangofamba after kungokadiki karoad kapisi kilometer 2 kilometer what patoni block ndoko takutodzokera. So that vanyatsounganidza mari. I don't know kuti mari dzacho chaziri kuzoshandiswa, because nyaya inoitika imwe ndeyekuti these people they are overspending money. Zviri kundozikanwa. But imaspendera muita mari yaboera. Handiti vanobva vati amen, now yakudzoka manje vakuwedzera mawages ekutorera vanhu mari. Ndo taxpayers money yacho iyoyo inenge yakuzopopoterwa nevanhu kuti imimi muri kutambisa taxpayers money. Ndo mari dzacho dzodzidzo kutaura mwari kuti ayo cabinet yenyu itogara pasi makwanaka mukafunga nezveredio dzemumotikari medu. I don't think pakatowanikwa 1% chaiyo inoteerera kuZBC. Motikari dzavo, we can solve our economic problems nematakanana iwayo. Komana pakashata. Another disadvantage of legitimizing corrupt system through participating in rigging elections. And the funny thing chimwe chandiri kuona chekuti vanhu vanomhanyira kunosumudza zvimapoints zvakadaro izvozvo vacho vamwe vacho vanofamba nemota dzehurumende dzekuti dzimiswe izvozvo vanobhadharirwa kudhara nehurumende. Anongoziva kuti mota yake zvese everything is covered, saka anosumuka achidedzera zvinhu zvakadaro, even though akatonzi iye akubhadhara kwaari, anoiafforda mari yacho kwaari ichange. It's nothing. Haione kunge mari, because vari nemamillions kudhara. Saka ukamudza kuti akataura kuti $30 per term yemutero radio license azvinakana chaanobva, because yananga chiri kuweka kuti saka chikanzi per term bro, it's just a small thing, small amount of money. Ndo zvaanenge achingofunga. Saka iye kwaari anongoti shoma iyo ngatitoisa iyoyo. But kune munhu an ordinary citizen ari kushingirira kuti atry kuhasela mari iyoyo. It's a lot of money. Ndozvitaura nevanhu panapa. People are complaining kuti mari iyoyo yakawandisa. I don't know these guys kana vachizokwanisa kunge vachizodzokera kumashure kunoteerera zvinhu zvekutaurwa, but panapa vari kutaura mari yakawandisa. Vari kuti niki the fees should go down. Radio license should not be above $5 per year. Many cars have radios and few listeners to
listen to the radio with heart and soul. It isn't about compliance. You are seeking folks who will just take out of the radios, improve content and charge less. Content yavo yakadhakwa. I don't know why zviri kuvarwadza kuti vanyatsonzwisisa kuti content yavo ivari kubudisa ipapo yakadhakwa. Guys, ndonyaya iri panapa ndangoti tuwe nayo update yacho payave iko zvino varitaura vadzoka vanoda kutraya kuda kunovhiringidza vanhu brain kuti aiwa nyaya iripo haisi yekuti isusu tagadzirisa kana kuti tawedzerera vanhu mari yemutero. Hatisi kuti mutero wemota wakwira, yemaredhiyo ingoriwo imwe yakazvimirira. But ndo iri kunzi it's a lot of money. Zvacho mutanga musiri kutanga mafunga on behalf of others. Vari kukanganwa kuti what more is civil servant anenge ane mota achazvaafoda sei izvo zvese izvo nekasalari kanenge achipuwa keke achazvaafoda sei. What more vamwe vanhu vekuti kushanda tingoti mabasa tukuti unozwa kuti mari shoma shoma obva on top of that obva awedzera zvakadai. Acha zvinopedza zvakutanga vanhu vasingadi kuteedzera mitemo yacho because zvinenge zvakuomeserana ende zvikaramba zvichiomeserana zvidai vanhu ndopanoramba vachitaura kuti this government yakadhakwa, this government yakadhakwa. Bosi munhu akaramba achiomeserwa mpezera arungotoona kuti makadhakwa. Maybe it's just that vanozwa kuti masupporters avo vanenge vachimhanya havana mota saka vanenge vachingoti ngatingoomesera ivava bochero vakaomerwa nezvinhu zvacho ameno vanotiitei because vagara hapana havana kana plan. But because ivo masupporters avo vanotagirwa nemazupuko vaya zvekutoti nyaya yese yamukutotaura maZimbabweans muchiti tazoomeserwa tazowedzerwa mari dzemachinchi havasi kutombozvinzwa kuti zvinorwadza here kana kuti chii because most of them they don't care. Havatombozivi kuti zvinhu zvacho zvinoti vanenge vane mota kuside kwacho kuvanhu vacho ivavo ndo vanenge ari mabig boys already. Saka something chekuti vakagara pasi vakatoona kuti haisusu majority vanhu vanotiteera vanotisapota vacho havana mota. But maZimbabweans vakawanda manya vakuchichema nyaya iyo. Muri Zimbabwe nangondidarikenda panapa ndikuzivisai update yezvinhu zviri kuitika pachannel penyu paCoolient kusazivawo kuti nyaya iyi muri kuiona sei. You tell me what you think in the comment section. Usi wa like this video kana chinge first time yako wogara wa subscribe or join this family togara tichipanana nyaya pano.